Wanichachi mecheketa moto nguva yangu chitarizawa family nava kukurura mabachi chinzwa manje BMT ndova tema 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 ndozvigonera mese motowombera vari kuda kuita mbiri nesu tichidomera ativa kwatiava ativa kwatiava ndeve maprati ava ngavapfekedze mashati ava ativa kwati ava ativa kwati ava ndeve maprati ava ngavapfekedze mashati ava imi mabvira kudhara muchida kusaisa mutambo kutrenda paketo muchiwanza nyambo manje mazode navana John Rambo zvandachipindira chidhiri unodona mukambo ndikati ngende ziva pakudonhedzwa hulengende kuri kumango matisu hurumende mupfana unotemba mukadzi anogara kati perengende wangu chigangsta hazi matatu chigangsta chide vanowanza babu chigangsta chinoda vanobata pfuti vane ma-AK kwete vanotemba shangu ativa kwati ava ativa kwati ava ndeve maprati ava ngavapfekedze mashati ava ativa kwati ava ativa kwati ava ndeve maprati ava ngavapfekedze mashati ava musavhunduke tumasasi utonde twebhabhidho gobe ndovapfana vaya vana Davido kunyenga breni nemashoko ndomastaira echimboko pane papazi kuita kunge timurekanindo ndovaona vachisasa kavatorera vakadzi pafacebook nepagramu vachiposta zvinyatsi savhunduke usavakwata kutaka maoko batsi manje rigi handikwata kutorera bhifa handitadzi ndinodhonza tambo ndinenge John Rambo ndiri mudhara nditovhunduke zvana mukambo bvunza vemuna serima pandaigara kumambo kwete kutemba nemukadzi zvamuri kuita papeaishate zvehondo handikwate vegodo musandibate vanoroya handivate rigi yandihondo ndoriputagate ndivhunduke mazvizu munhu handina mate asi nini ndova tematema ndozvigonera mese motoombera vari kuda kuita mbiri nesu tichionera ativa kwati ava